mari dzemarema dzaakuchidyiwa manje chichirova zvacho dhenzi chiri munight club paJozi apa semuna asina mukadzi anenge achingotamba ese zvake mudara. So ndo Zimbabwe yacho mana, ndo Zimbabwe yacho. Ndosati tutaura chiti tikasasimuka isisu sevechidiki kugona kuzvimiririra hapana zvatiri kuita, because vanhu ava havana mainterests edu, havana mainterests ako, havana mainterests angu, havana mainterests edu. So it's our duty as young people to say, okay, tarisai munoti vakomana vapiwa mari vaakudya vaakutoenda notamba kuma-night clubs. Isusu kuno kuti nei tichikwangwaya tichidya munjonjo, vanhu vachitambudzika, hakuna zvikoro, hakuna zvipatara, hakuna mvura, hakuna chiriko. Saka guys, tinofanira kutosimuka sevanhu veZimbabwe, totomira semvumba, totorwa semvumba kuti zvinhu zvinake munyika yeZimbabwe. Tikasasapota isusu vechidiki inofa kwedu. Taura chokwadi chaicho. So Themba Mliswa believed to be temporarily running away from the generals is in South Africa, where he posted a video enjoying himself. Mari dzekuba dzinodyiwa nemuseredzero, unonge uchitotambudzika ushaya kuti woita sei kuti uimpresse avo vawakadyira mari. But it seems as if the man is enjoying himself, because remember kuti shiri nemuriro wayo hairegeka, ndo mararamiro avo vakomana ava, ndo machengetero avanoita mhuri dzavo. He was so clear kuti vanhu vanofa nenzara kana vakaita zvekutamba. So they have to maintain lavish lifestyles. And remember, vakomana vemburugwa kava, saka they will do everything and anything to make sure kuti they maintain the standards, because vakadzi vanodhura. Kana pane chinhu chinodhura panyika panapa, kumendena vanhu vechikadzi. So kana une vakawanda sezvinoita vana bhuru izvi, you have to do everything and anything. So there is an issue where the ANC is actually asking for people to have lifestyle audits, and Themba Mliswa is saying kuno unotopisirwa imba. Why is Themba Mliswa not asking lifestyle audit tichitangira kapana president toenda zvichidzika kuenda pasi? The problem is he want everything to start pana VP Chiwenga, ndo pari kutangira problem ipapa. Why? The answer then becomes so simple. It's because factional battles are being fought, and the man himself akabva kwana pakati papapo. According to the information, according to Comrade Geza, akapiwa zvaakapiwa kuti anga achidefenda vakuru panhau dzese dzinenge dzichiitika munyika kana dziri kuitika munyika. Saka it's a very complex matter iri kuitika. It's quite unfortunate kuti ndo zvinhu zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe, but ndo zvazviri, hatina zvimwe zvinhu zvatingaita kutongozvigamuchira zvakadaro sezvazviri. So we'll be watching to see how everything is going to end. Is the man going to get that much needed support so that anogona kudzoka kuexile kwaari? Remember, at this point in time, Themba Mliswa is in exile, hiding, because hazvina kumira zvakanaka. So we will see if the tensions will continue to be hotter and hotter and hotter, and we'll see if there is going to be any escalation politically. But as of now, ndo zvazviri, ndo mamiriro zvakaita. Kuri kunonzi kutabvuranwa, kurovanwa, kusvasvanwa, ndo zvazvinoita. Politics isiri kuti aiwa sinoramba ichifamba novachamisa, tiri kuti pane mukomana ndipo patiri. Isusu tiri kuti munhu wese kuna vachamisa, munhu wese kumukomana. Let us be prepared as people, as a people, to have change, real change in the nation of Zimbabwe. ZANU-PF must simply go.